Makani mose wa kikani makani terera. Sitarangu tinyonzi prophetess Bolt Carter. Bobo Janice Panga simbi ino jigadzimwe simbi. Mnikani mkatime zubara nasi ndawe kuzutawura ni mtzi mai akanditarisa. Anoti Bobo Janice Panga ndiku shumburu zika mkatime meri echi yangu shindabuna kumira shakanaka. Ndanzu wanye kuhuriru wanye murume. Andi zive marino tambiru wanye murume wangu ato onye vamwe vanya kusaiti. Ato onye ime muria aina yoku saiti. Nda shunguru tukwa na marweyi mkatime wanyanyo yangu. Andi sisi na peace even mkatime meri echi yangu. Mnikani nda weo kutingizo taura na weo mkatime zubara nasa. Chuchita wakani terera imbere kwa hiku kushunguruza. Wane makore aka wanda uchenda mkatime njimbo zaka siyana siyana. Bati apanga chiri kufamba uku tadza kutu gamu chile mwana wawo uchemera. Chuchita wakani terera mkatime zubara nasa. Ibasa hiku kuneta watenderera mkatime njimbo zaka wanda. Wakadzidza unema degree, unema master's degree. But pese pa uru kwenye shino siyama CVs ako, apana kana wani pa uru kunetwa, zimwe njimbo za uru kuenda, uru kitu kwa ma interviews aka wanda. But pa ma interview, ese awa ita angodarika 5, angodarika 10, not even one place, ili kukuneza kutu ikuwa nise kukupa basa. Chichide wakani terera mkatime zubara nasi mnikani, uru kuita business. But wakatanga business rako mwenye shakanaka, chikifamba shakanaka. But right now business rako radona, apana kana chiri kufamba. Unda kuti munhu wa Mwari ndi boostire wa business rangu, ndi gone kuwana ma contracts, ndi gone kuwana ma clients. Vamwe makanditerera makasiya mukatime nzvimbo dzamakaberekerwa, mukatime misha ya makabva. Mukakwira ndege, mukatire geti notsvaga ma green pastures. But wasvika mukatime nyika iyo une 20 years, mapapers ari kuramba. Uri mukatime nyika iyoyo uri kumitiswa uchiti ndakatiza mhepo dzemadzinza mukatime musha. But uri mukatime nyika iyoyo hapana chiri kukufambira, basa riri kunetsa, mapepers ari kunetsa, marriage iri kunetsa, amuri matest and pass vakomana vanongouya vachipfuura vachikusiya wakadaro. Mudikani wakanditeera mukatime zuva ranhasi wanzwa nekukwira makomo but hapana chiri kufamba, wanzwa nekutsanya but hapana chiri kufamba. Ndinogara ndichitaura kuti it's not every spanner that unlocks every nut. Zvichireva kuti hazvisi zvose zvinoda prayer. That is why uchiona even mukati memagwaro matsvene mukati mebhaibheri. Ananaimani vaitoudzwa kunzi endai munoshamba mukati menzizi. Ananamani vaitoudzwa kuti enda munoshamba mukati menzizi. Ukatarisa chirema changa chiri paPool of Bethesda, vanhu vaitoenda kunorindira kuti dziva ritange rabvongodzwa. Kana richinge rabvongodzwa munhu owira imomo, munhu ogona kuwana deliverance yake. Mudikani hazvisi zvose zvinoda mitsanyo, hazvisi zvose zvinoda prayer. Mudikani ukatarisa pakwai paPool of Bethesda, chinhu chaidikanwa iaction. Kwaitozikana kuti kune pool yakanga iriko, yekuti no matter the problem yawinayo, waifanira kutotora action wosimuka, woenda mukati menzvimbo iyoyo kuti ukwanise kusunungurwa. Nekuti dai munhu airamba akagara mukati memba make, pool yakanga isingazosimuke kuteera munhu kuti akwanise kuwana deliverance kana kuti akwanise kuwana zvaaichemera nekushuvira mukati mekurarama kwake. Chichide wakanditeerera unofanira kuti utore action. Ndiwe unoziva chiri kukushayisa hope, ndiwe unoziva chiri kukutambudza mukati mekurarama kwako, ndiwe unoziva chiri kukuisa misodzi pamatama ako, ndiwe unoziva chiri kuita kuti ushaye hope. Wanzwa nekumitiswa une vana 4, une vana 5 madifferent fathers. Wanzwa nekuti ukadangana nemukomana anongokupromisa kuti ndichakuroora. But uine 5 years ukidangana nemukomana, pane mumwe anongouya within 3 weeks, within a month, obva atotizira kana kuti obva atobvisirwa mari, obva atoroorwa. Zvichida wakanditeerera mukati mezuva ranhasi unoti munhu waMwari. Ndaneta, ndatsanya, ndamboedza zvese, hapana type yefasting yamunonditaurira. Hapana type yeprayer yamunonditaurira. Ndaedza zvese kana ari mamidnight hour ndamuka ndichiedza kuti maybe zvingandifambirawo mune zvakanaka. But hapana chiri kundifambira, zvinhu zviri kuramba zvakatondiomera mukati mekurarama kwangu. Ini ndiri mukadzi ane nharo anotaura kuti zvinonzi nenyika hazvigoneke ndozvandine nharo nazvo izvozvo. Zvinonzi nenyika hazvigoneke ndozvandine nharo izvozvo. Zvinonzi nenyika zvatadzwa nedzinza renyu rese. Zvinonzi zvatadzwa nekwese kwawaenda ikoko. Mudikani ndataura kuti pane anointing yeBobo Jani.
ukaona pakunze pasvika chinonzi gobojani kureva kuti pambouya mapinjisi akatraya zvikaramba pambouya handizive mataipi nemataipi handitika akatraya akaramba but ukazoona pakuya chinonzi gobojani kana pakuiswa bolt cutter it means panga paine zvinhu zvanga zvichirema zvichinetsa kuti zvigone kusuduruka but ukaona pakuya gobojani spana simbi inodya dzimwe simbi woziva kuti aiwaka nderipi nati ranga richikunetsa inati remereji here inati reutano here inati rebasa here remapepers here chii changa chichikushungurudza mukati mekurarama kwako ndati nhasi ndauya negobojani anointing kuti situation yako igone kugara igone kumira mune zvakanaka handizive kuti uchandiona uri muzimbabwe uri kuamerica uri kuuk uri kuzambia uri kusouth africa uri kubotswana but ndoda kuti unditsvage uri kwauripo utino +261 976 +263 771 921 976 Shalom.